Mambo. Unotoa nemba mane kuseri kweruko kweli. Kochi. Ngoto churuka masiri usati wapindwa fight. Auto churuka masiri. Sasa murwani ndase. Anofa. Ijorozo utozo. Someone. Somujeji. Somo bango. Itala mwana bango, ndimwana bango. Uya kuti Zimbabwe yakadhako. Ishite muno. Veja mauya. Ishite muno. Vitere. Remugamba. Muwai. Ango. Unaligia kwa. Rimbuka. Iyabe. Iyo kati ndirimbo. Iyo ndori mwana rebisi sinope. Saka imbuka dzinosiyana. Isakube wanya rebisi washira chigwenzi. Kuti mbombo sipi kamboro. Ndishimujadziri. Shamwari yako. Ya chitinji chakaoma mimi. Kuramba mati. Shite munhu iyo. Ita umwe dada kuda ndenda bongo. Akeri. Ndenda bongo. Bongo. Shite munhu. Bongo. Ndenda bongo. Bongo. Anobaisa mvura, anobaisa mvura ino. Mvura yani. Anzikana mchino wanyatsodhakwa yaindi. Hati mwe haida ndibo dzoro chimbono ndigura vara kumeso. Rova nebhobo chani chipanere. Bobo chani chipanere chati haina pari bata pari bata. Inobata paiti chipana zvese. Saundi muzikirize. Ogose kuri, urisekuri. Ande, dokumera moko. Moko chudi wala kweji. Ndiri katiri. Iyo. Pana pepa. Muzo kwanza Enda uputa fojo wananga muri kujenisa. Ene certificate one 7 ma A. Nani? Asuda kumbira mu. Kama ewa ndo achira. Unaenda kwa zero wotara ri wenaye. Unaenda kwa zero ri wezera. Ndindo chega ngoro yako ndi transport manager handiti. Wapi ngoro kana kuti kutuma kozi nemuchitu kwaindi. Gara akwapa bwechi. Asuda kundira mutoenda samuzo. Ayi 2 minutes. Amirira mu gosa mu. Ndo zvakanaka kuda. Isumuko zeza tukatana na magidini mfano wangu mu YouTube. But one. Gweja imbogara hapo 2 minutes. One purija. Gweja chimbogara hapo 2 minutes. Autara kuti hanzi Zimbabwe zanipepo. Tompa phone. Ari kushora Zambia. Taura nyaya yeZambia. Kuda kana mamwe mdzito zati to mu structure meda musimu. Tudzeva kuda kuti Ndakamenye ndiri meri. tinoona taimba kushedzera. Wakanisa pai. Takandi Mutsakata manje yechi. yekona first. Wakanisa imomo. Takatozopeza tozokubhana ndipoka mujini ndibodima. But achi vampedzera. Inini nani? Mpemo mbefucha. Bari kuti lauti kuti butaure kuda kuti chakutanga kuti utaure kuti hurumende yedu haina dhiri mishini. Kuda ruda kuruma mnyimbiri. Gara tore meme. Vamwe mdisi kuita mumwe mdisi hakuna chinhu chakaibhuya because hurumende yakataura ikati kwakuite mapato akasiyana siyana. Asi vanenge vachifamba vachidzoka sure ndo vanozviratidza kuti vane hurumende. Banani. Vanenge imimiso. Ino kamoliona chive kusema. Vakatanga famwe mawaningiri makongorezi aingane mashopa. Ndo vaispekurita pa East. Pane vanhu vane svinga remari. RBZ froti itori mwizvi. Hakuchaitwa zvedzungu nenyaya yekumakongorezi. Bra vaudza makongorezi vakadzokera kunyika kwavo. Bana meja. Kutaura kuti kushandisa inonzi intelligence. Yeah. Okay, shopu yakutotengwa kubva yakubva kuma 82,000 nenyei idzi yamutera zvatiri kutaura ukazi macheche vana nemakongorezi aungana vaikonzeresa speculation kudhura kwezvinhu achibhoshawo futi mhenu kwaendesawo futi zvinhu makongorezi adecent unopezera kuti haya gonya. Who gave them room here? Who gave them those Congolese rooms here? It's ZANU-PF. Yeah. It's what is ZANU-PF. Kana uchikabva kunyika kwako unopiwa immigration. Immigration ndechi.
immigration nde ZANU PF ye mune muZimbabwe nde ZANU immigration aisebudu iwe nde munhu kani kana chikuba vereka zvese zvivi bai vadiro desofa davis over apa kumbira fodya futi munhu akadzidza aifana kuenda kwani kupuwa fodya handana ma-a yake is a transport man ari kuti handi ZANU PF yaparadza nyika nauyu hauna vari chete hauna vari ka hakusi kupara kune zvinhu because iwo haukati fiwo chita $3 iwo $3 haikwadi turita semafuta zvinhu zvese zvakanzi zupuko ndo zvakatipaka vari vachiita zve chinhu chinonyorawo nzi zupuko ndo chakatipaka exorbitant panic buying ndo nyika inenge ichitopara saka hurumende yakagona ikakriya aiwa this time taakutotenga zvinhu moke tinonzi hurumende chiyakafamba ichitonese ngaatore maiyombanewe tinonzi akafamba ani idzi upi aiyo bank rakatenderera chitoresa munhu akaunti this time hazvina zvekuti anzi handina akaunti kana bosi wake wedzera ndoswai pane NMB unongoswai bosi wake wedzera utori naye NMB unosiwa unenge uchisiwa pamari yacho yapagopi can't even go to way apa pane panic buying futika panic buying ndo yakakonzeresa mastrikes chichaitika ipo vanhu vanga kuita zvigingiri mumusika pakazongogadzirwa pact yekuti zvipeni chichemo chedu chakanzi tinotenda mutungamiri wedu akagadzirisa chichakagadzirisa vaipasapasa vaiita inonzi kubvunza takagadzirira wani chinhu chii indastry yakavhurika here yekuti orit vanhu ngaende kumabasa nozo akataura statement kamberi and panofanira kusara vanhu muHarare muchasara munhu anomukira kubasa wake munhu achitaura akataura ega nemuromo wake munhu mukuru kutaura izvezvo anditoda kuti munhu anosara muHarare anofanira kusara vanomukira kubasa achinde kubasa akavinzwa hauna kuzwa nabhonzo here kuzwa nabhonzo wakazvinzwa pai paipe chimbomutaurira kamiriro kenyika yakapenda angataura kuti nyika yakapenda hakusina ostroja yakubata vanhu kemfield nyika yakapenda vakapihwa 76 hours neUN iwe takapindirwa tikati hatisi kuda kuona musoja noopareta unongopinda nyaya dzeeconomy tipeka mari yacho uchaona vachiri kupasa economy United Nations United economy shamarika tatikaika failed to run economy of Zimbabwe it can't even run with those things and those tax those are taxika they can't even run anything munongonyara otherwise mesopese mukati mese because memakutomamisana ngatichingonyara unonimamisewe aiwa tikutaura chokwadi unonimamisewe unopedzera kavautana zvaitihapana panombonimamisa agara pasa udzoka kai dzoka pamene gweja utaura zvokumamisa anonimamisa iwewe kwana iwewe akupedzera mdzinga turusa ndakuputidza aiwa zvokwangandotenda nyaya yekuti iendeka wachabamiswa handirowe pana maitozonyara namukuvadza kwaita nyaya yekurova inozobva pano usasore munhu akadya derere majeka usamutsukire kuti wadyire derere iyo uri kutituka akava neZANU PF aiwa anotaura zvaari kutaura mukomana munhu akadya derere usatuke kuti anzi derere ukadya derere rakaipa iwe rakaipira iwewe asi ini ndore cheni handamborwara naro kani iwe rinokuipira ukaridya rikakurwarisa undizvezvo raipira iwewe kwete inini
but usazoshoropodza ndio uri kushoropodza ZANU-PF ke iwewe aiwa ZANU-PF yakandinakira ini pamurika saka inda ushoropodza muri ZANU-PF 1 chete yakanakira mbarembese munenge muri 1 munasapita 5 baba kula ana mubona munhu akadaro ini asi muri kuti hapana anosapota ZANU-PF yakawina kupi kwese senekawinachi maelection iwo uri kutaurisa pati bosi wako ndeweZANU akazviramba baba aya achienda musangano chamarika pane nonzi cover up unoziva nonzi cover up kuti iwe you can even do even something akava nembavha ndirika mbavha inogona kutengesa mafurisizo kuti imimi munoti hachaba akutengesa mafurisizi achachigomora nepasi wakamuzwa munzwa unobva mundove uchipinda mukumbo munzwa wewe wakaipa baba ndonobaya zvakaipa iwe awaita bokuda ibomgo kawai zendaone wati ibomgo wadi kuti ibomgo aiwa wawida wadi boshi uda kuti asine lokorako goma ndomorisanjidai ndivatanga